So we see kuti kune vanhu vakawanda vari kutaura about rapture vachiti munase kutemba kuchava kune rapture, but today ndine prophecy for Miracle Paul vari kuti no, hakuna zvakadaro. So let's watch in the video tione kuti vari kuti kudii Miracle Paul about rapture, because kune maprofesi akawanda ari kupuwa nemamen of God vachiti muno muna September muchava nerapture. So let us see tione kuti zvakamira sei. Oh yes, mboizai zvenyu. Vamwe vanhu vaakutanga kugovera nhaka vachiti hanzi rapture yatosvika. Haleluya. Kutsika tsoka yako munzvimbo inonzi Kariba hazvirevi kuti wasvika kudhemu. Mapanzwisisa? Hazvirevi kuti wasvika chi? Urimo munzvimbo inonzi Kariba imomo uchatozoshamisika kuti uchafamba dzimwe 60 km kuti usvike kudhemu. Saka kusvika munzvimbo inonzi Kariba hakurevi kuti wasvika mudhemu, wasvika muteritori. Tapinda mumwaka wamazuva ekuguma, asi hakusi kureva kuti taakuguma. Tapinda mumwaka wamazuva ekudii? Ekuguma. Tsika tsoka yako munzvimbo inonzi Kariba hazvirevi kuti watosvika padhemu. Tichine nhambo kusvika padhemu. Mazvinzwa ka? Ndakasangana nevanhu vachiti mufundisi, tanzwa kuti rapture iri kuya, ini ndafunga kuti ndidonete zvinhu zvangu. Unozogara pai kana September apfuura? Imi mitendeukai, musiye zvakaipa munamati. Handitika? Tapinda mumwaka wamazuva ekudii? Asi hatisi muzuva rekuguma. Nyika haisi kuguma pasi, harisi kuguma 2025 uno. Kwete. Sanyeperwa izvozvo. 2025 uno mwana wamai achatopfuura. Tigopinda new year. Hakuna rapture muna 2025 muno. So I don't know, maybe it's a new trick now. Every pastor all over the world is saying rapture September, rapture September. There is no rapture in September. Nothing like that. Tapinda mumwaka. We are in the season of the end of times, but we are not at the very end.